Kodazi, oh, and I am for real. What the property, you a PTK, oh, and I am for real. What the property, ya so cheka, maisa bana kundireka, nikipera pari, tana maisa la modi. Chamari da George, tunde zipi hapa, jani one. Tabakuja zoeza ngari rota, tabakuja waimba yangu na mata, wewe china nisiye na ponda. Jehova wangu vaone iwe vakati uchazoona kukosha kwa chikorobo warasambura ucherere kana ndichikutsura kukana nguva uyu misazi yangu haibuda sana ndo mumoyo mangu mbune hondo naimwali wenza kuchama kwangu nitangoshema iwe sazoda kumanikidzira rudo nekuti paunodiwa unoona wega sazoda kumanikidzira rudo nekuti paunodiwa unoona hapana bagara vana mavengava kunyangwa ukagona zvake lino vanoona moto ndiri kubvira kupfuura moto vanotivenga mhenezvichapera tava kuda kumbofarawo kani nekuti nhambo yemunhu hatirambiri jembe tava kuda kumbofarawo kani hatingapedze havo pamureza tichichema tava kuda kumbofarawo kani hatingapedze havo pamureza tichichema